zvechokwadi Ndisenza ndichataura ndezvechokwadi. ndikanyapa chabatwa nemhosva Ndikanyapa ndichabatwa nemhosva. Mwari atimbatsirawo. Mwari atimbatsirawo. Pamusoro imango nedare rese ndauyawo ndinonzi Juniki Mbari. Ndauyawo nenhau yeland yepamusha kwababa wedu. Baba wedu akatenga stendi 97 kuna sekuru Mponda kwangaro. Saka watenga stendi 97 baba wakazoshaika 2003. Baba washaya 2003 pakazenge pachizogara maroja. Sezvo paizogara maroja udaro hanzvadzi dziri kure wakabva waenda kunze kudaro watazoti sinziro pamba paudini pautsakati regai tisimudzire kutidini vakomana bvata tinodini tinobatsirana nokuti pamba pakapeda paitisika patsakatiki ndobva tatanga kuenda kunyange atanga kuenda last year January apatemesa atazouya this year June. Tasvikapo muna June takatanga kushanda dhei rekutanga. Dhei rechi2 Samponda wasvika wachibva wati nhau yepastendi pana iri kwashe Saumani. Saka tatine mwana wasisi wedu Mutesa Bhuku anomirira kusaidi ikoko bvata saka ngatiregere basa tange tadini tanzosisana nyaya yacho kuti ndei atazoregera shure. Muningi wangu angada kudzoka kubasa kunze vaenda ini vandasara ndasara hanzvadzi dzati saka mochitotimirira usiku muri padhuze. Ndobva taenda kwasheku yakwe ishe wakabva nyaya inoda iri pachini tiri pagiraundi tinopaona nekuti nyaya iri yapa ndeyekuti Samponda wari kuti inini pakatengeserwa baba wenyu ndepangu takapapiwa nhaka nababa mukuru wangu. Saka ndozvada kuti tinzwisisane. Tadaro taenda kwashengo koko ishe akabva azorwara ati parimwe dheti rekuti tiri kuuya pagiraundi wakazokundikana wanga wari kuchipatara bvawatapiwa sabhuku bvawatanyaya itori panapa ndeyekuti ndakuti wekwaMuponda wakudimburewo pekuti mugare muone pekuti kana paino zvine zvanetsawo hapana ada kurimawo anongorimawo pasaidhi apa ndikati inini handigoni kana kudai nekuti ndiri mumiriri inini zvamunotaura handipikisi itai asi nditosvitsa masoro ndozodzosera feedback kuti wati chii. Ndipo pawakabva wadimbura Samponda paya ndoti pakati nepakati ndachizofonera hanzvadzi vati wadimbura kokarekesaka kubva pakasotenga baba wedu stendi wakanga waripi waimirira here baba wedu kuti kusvika nhasi kuti wazogone kutaura kuti ndepano nguva isei wanga waripi. Sabhuku patakaenda wakabvunzwa wakati inini handidziwo kuti baba wenyu akagara sei apa ini ndakangoonawo ari kungogara ipo pamwe. Saka zvadaro ndipo takazoti ava waramba takanga Samponda wangu wati ngatisainirane pasi. Ndikati inini handisaini nekuti hatina kubvumirana plus inini handisimunuridzi ndiri kumiririra chete wangonyora mazita handina kuisa signature. Saka ndipo ndakazofonera hanzvadzi yangu vati aiwa zvidini hazviiti. Ndipo wakazoti dai yaenda kwaMambo Mutasa kuitira kuti parege kuzenge pamwe pacho kudimbura kwakaita unogona kuzenga achida uwaka kana kuita zvimwe zvinhu. Saka tiri pano nhasi. Hanzvadzi dziri kuyuko imukuru mega hapana hama imwe iri kudzikweni kuyamba lobva waMozambique hanisizoita wakundikana nezvinobvapatanapa pa. Okay. Iyi mati baba wenyu akatengeswa nani? Nababa waeredza Mponda. Eredza Mponda wacho? Ndiapo. Ndopi eredza? Saka hakuda kutora ndiye. Ndiwo eredza Mponda. Baba wake ndiye akatengesera sebaba wenyu? Baba wake ndiye akatengesera baba wenyu? Asi iye ndiye ada kutora? Ari kuti yange iri nhaka yange yandakapiwa nababa mukuru. Baba mukuru? Sorry, Shangamiri, Madari. Unonzani eredza Mponda. Nyaya taura munhu kutangira pachipatanga asi Juniki bo. Ari nchadzira ndiye.
zanongezane ba unique munhu wemurume because munhu andinoziva nenyaya ndinayo ka Albert Mubari hanzvadzi yake wavo. Albert Mubari baba wake akapiwa mumunda mune Gakaoma, ndakapiwa makonde ake anga ari 4 pamwe chete nebamukuru wangu. Bamukuru wangu ainzi Eridzai Mponda, Eridzai Noah Mponda, anga ari mukoma wangu ino. Baba wangu akamboenda kuMalawi vakazouya muno wakapiwa patinogara izvozvizvi. Baba wangu akapiwa nababa mukuru. Saka baba wangu wapiwa ipo patinogara pakazoshaika baba mukuru ainzi Eridzai Noah. Ndo pakazopana nemhuri iyi. Haana pavakatengeserana ba. Kana paine umboyo pavakatengeserana ndikumbira kuti tipono mhuri iyi. Iyo obvunze uyu unobvunza wakamira sana. Uruzwa apa nenyaya yadubamu ndiye kuti akapawana handiwe akapawana ndiwe baba wako ndizvo. Saka pakapawana iwe ngori kwenu Pakababa wangu inini. paakapawana ngori kwenu Izatiri basa kweshe. ndati wanga uripo here. So it means kuti transaction yakaitika kuna chauda Wizi. Pedera ndimbotsana ngori ndi. Ngoguma ipapa. means kuti kana uri kuziva kuti munhu akapiwa asi paakapiwa wangausipo iwe ucharuziva chiri kuti munhu akadii akapiwa asi kuti akapiwa kubva papi kusvika papi hauzi kuziziva because wangausipo. Saka then how can you contest boundaries ausingazivi? Anditi inini ndakanga ndapiwa baba mukuru muridzi yegura iyi. Urufuya chiri. Muridzi yegura. Muridzi yegura ndi mudhara Noah Eridzai. Aizwa Wakapiwa. iwe uda proof wako wakatengeserana nechii iwe tipowo proof yekuti iwe ndo wakapiwa. Hawana tete varipo. Aise murume makoti anamuziro. Tipe pawo iwe wakuda kuti ani wakuda kuti aburitse document rikuratidza kuti iwe chitipa rako. Hapana kutakanyora Saka wakonozomata document ripo kuiwe. Document wakuda kuti aburitse Iwe une document. iwe usina chiro. Mese hamuna document. Saka iwe unoda kuti aburitse document iwe usina. Iwe kuzara kuti wakazuira ine. Wakapiwa kuti akapiwa uruzviziva iwe ina agreement kuti akapiwa. Asi chausiri kuziva ndechekuti akapiwa kubva papi kusvika papi. So kana usikazivi kuti akapiwa kubva papi kusvika papi it means kuti haukwanisi kumira mudare uchitaura kuti pawakapiwa handipo because pakapiwa upaziva wanga usipo terms agreement yacho hawaziva. Zvokuti tete vanoenda ndiripo tete haasi complainant munyaya tete iwitness chete endangazitoipo kuti tete vamwe vakaitwa mamuripo here vakaitwa nyaya. Saka hamuna chomunoziva. Saka makwira enyu bhazi mahara. Kana musina chamuno isu toda munhu unomaruziya zvari kutaura. Hatidi munhu anouya Mati munda ndiwa baba wakapiwa awo ndi baba mimi ndio baba wani munda ndio wani ndiwa baba wetnisi wakapiwa awo nani na baba mimi baba mnini ndiani baba wani baba uyu ko uyu munda akapiwa ndiani uyu akapiwa ni baba wani wangu. Saka baba wenyu mimi akapa baba wake minda over akafuti anapa baba wao baba wakapamana sasa wake ko uyu akapiwa ndiani uyu akapiwa ni baba we apo. Saka uyu baba aipa usemi ndo siri wake ndio zotisi sina wakamuza nasi zakatika rini 97 gorele nditwenda Saka 30 years mama akamirira makanyala akuzivi Alisa wanyaraba 2000 Albert Mubari ndiye muridzi padimba apa. Saka Albert zvasanangura wachiti vanhu vakapakasvika pakwa izvo zvibva padongo panhu patotara nezvikwa. Saka ini ndakapiwa nababa. Kuti dongo rine muridzi kuita dongo akuti kame ndokipa dongo rine history nenhoroondo nekuti ndepani Asi kuti turi zvemuridzi ayo kwaba anga ndakakuru.
wakapa Hasi akapa baba wangu nini akasiri mudzekuru. izwa bambuka saka Iwe uta simbalana ndo authority yakakura darika yabo babo ndozvotaura Baba wao ndio ngari mudzekuru. iwewe hautauriri baba wako ba because pakaitwa transaction yababa wako nemukoma wake wanga usipo zvakaitika pana baba wako nemunin'ina kana mukoma wake wanga usipo ende hauna chaunoziva ende chakapa baba wako simba mukoma wake aripo Angashayika baba. chakazomupa baba simba rekuti ape uyu chii baba akarowa nepi simba iro Waida ngotumaza wacho awana wakabva muMozambique. baba wako aizviziva here kuti minda yanga ipi wewe Aizizio. saka akapa sei kana Ivo ndo pakani ere tisina. saka sei usina kuzvikorekta Anokona ngari mumundenzi. akapa Apa ndakamutsanangurira mazuva tasvika izvi. akazvikorekta here Akati akatoti ini ndapa uyu kuti akanogara kwezva na wakabva. Auya wachienda kuMozambique. shamwari ini nyaya ndisingade kuzwa nyaya yemunhu anouya mumaita dzakapiwa zifanogara kufana kugara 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 30 years muti munhu afana kugara haisi chirake we are talking of 30 years here wotaura ze akapiwa zafana kugara 30 years vane honde vari manojaira manivhesiti hatitaendezile kuti munhu angofunga munhu apa watopa kupisa mabhanana akutoya kuno kuzi Pasongo- papari pasekuru wedu papari ende pese pamukuya hapana pane mupenyu aripo waridzi wenyaya wacho wese wakafa imi ndi munotanga kuya Tiendenyi kutoiziva kumusajiakuziva Mesa dzakaitwa nababa izvinorenza dai unotaura kuti vanhu vakapiwa lendi yani yababa wako iwe zvazvitonibheta nokuti kutoti lendi youtaura nezvaiko history yababa wako wana wababa wacho iwo wawo wakatonyara dai uyo ari musikana ari yataura kuti ilendi yomakapiwa yesiitwa ndiye baba wako zvaitonzwika noti iwewe You're not entitled. hauna entitlement to this land back because wana wemunhu akapa land kuti awa kune awa ndi uyu baba wake Hasi wakabva uyu. baba wake uyu ndiye akapa iwewe sekutaura kwavo andi asi tiri kutaura kuti chii tiri kutaura kuti iwewe pakazopa baba wako uyu iwewe wanga uri mupenyu uyu anga ari mupenyu but hamuna kukondesa ba mamirira 30 years baba wenyu afa Akamirire. kuti muzotange kutaura kuti uyu munhu pawakapiwa hati baba Pakadongoreza mabanana. Majaira zvisina basa. mamusi kuziva here kuti mai uri muri kumira iwe muruziva baba wako hana kungopa nekufa baba wako akapa munhu awa akararama kusvika azofe ende pairarama baba wako iwe wanga uri mupenyu techo anga ari mupenyu evhon anga ari mupenyu wai musina kutaura baba wako iwe baba wako mupenyu achimbe iwe tetewe wai usina kutaura kuti baba munini minda yamuri vamunhu handizo mumirira kuti vanhu vogara woaka worima woita sei zvese woita nemaronja woita dongo nepakuzoti ngatipatore ngekuti ngemaputukezi zvisenzira ngekuti vanhu vekuMozambique ngativatorere vakaposa no kana musimi makaita transaction iyoyi hamuna chekutaura nenyaya iyo Hapana madhunduru ako ari uko. Madhunduru ese ndewaka. iwewe you are entitled kuchi you are entitled kuchi kuestate yababa wako chete iyapa mukuru vamukuru ane vana wake ndo ari entitled kuestate yani yababa wako zvatopera you can't fight for estate isiri yababa wako uyo tete arapo ndio adai kutaura kuti minda yese ngeyangu yababa wako vanhu vese out paitozwika kuti uyu mwana wacho noti vangu mese makapiwa mese makabenefita makapiwa mese nebaba mukuru hapana sinopiwa iwe wakapiwa uyo yakapiwa mese makapiwa ndio baba asi mwari otorerana manje mapiwa gutsikana nepako pawakapiwa akatora madhunduru mangani weutaura matatu pa4 iwe vawasara ne1 iwe kwakupusa here kuona munhu autora 3 iwe ne1 uramba wanyara chakatoramba wanyara unoziva kuti 3 madhunduru aenda
Haufungi kuti azi munhu auti azachadzokera. Chakapota ambokumbire achiwaka achirima ipo papo. Chii? Ende baba wako iwewe. Andi baba wako chaiti atore 3 matundu rako. Aipa mutoro. Iwewe ukupa hwari muridzi wechiro uripo. Dai iwe akapiwa 1, iwe kasara ne 3. Zvaimeka sense. Ndikunoti iwe utorwa 3, wosara ne 1. Uye kumozapiko upiwa 3. Uye kumira kuno motora kuti ngepangu. Akura akura. Ngatisanyepera. Umwe munhu anoziva futi nezviminde ndiani. Besides Tete. Umwe ndiani futi. Taurai, unoziva bamwe nezviminde. Nyaya inoitika ini ndinozizikira Ponda. Baba wangu nana baba kuti baba munini Noah Eredzai, baba munini Tobias, baba wake apo. Baba wangu umwe chete wasiyana kumadzimai. Mazvira andinoita inini munhu akatanga mubva kwataigara kupinda achidzika kwangarova ndi baba munini Noah Eredzai. Ndokubva asvika ndokutora nzvimbo iyoyo mukasvika kana izvi mukasvika panozi iye aishandisa zita rekuti Mahowa. Mukasvika padhibhire kwangarura paya pamandozi pane area inozi yaMahowa. Baba muniniwo wanga waine nzvimbo. Baba munini baba wake ava Tobias ndokunga aenda kuMalawi. Adzoka kubva kuMalawi anga asina nzvimbo. Adzoka munzvimbo umo akataura kuti akakumbira mukoma wake kuti ndinodawo pekugara. Baba wewavo. Baba anga amurambira akati tigoni kukupa pekugara because kuMalawi kwanga kuti tinonzwa kuti kune nyaya dzekubata-bata. Kusvika baba munini Eredzai Noah iye akazonyengererwa naSabhuku Manyoka kuti munina wako sekutaura kumama mungoita kudai kuti tinosiya peropa. Chimupawo padiki diki paakapiwa pacho pekuti agari panzvimbo pavari izvozvizvi. Kusvika baba munini amupa, baba munini ndokubva azofa. Zvino sekutaura kwaari kuita kuti baba munini akanga sazita wake uyu baba munini Noah akasiya amupa kwekuti iwewe unozogara. Baba munini asina mwana mukomana. Saka kupiwa zita rekuti Eredzai kwake kuzi nemunin'ina wake uyu baba wake Tobi. Ndakupa zita iri kuti ndiye mwana wako womukomana. Saka ndikufungidzira kuti ndipo akazopiwawo munda iwona baba munini uya yako uya panyaya mukadzi Izvai bambo. uyu Izvai bambo. Inini handiri munhu anofungidzira. Ini ndinoda munhu aruziye zvarutaura. Ngozi mukanditaura kuti ndikufungidzirawo nenyaya yekuti zvaari sazita baba mukuru anga asina mwana yemukomana saka angangodaro akapiwa. Iprobability yemunoda kushandisa probability yekuti because ane zita rimwe chete nemunhu nechances are very high dzekuti anokwanisa wanga chirungu akapiwa chimunda. That's not it. Mukoma wake chaicho. Mukoma wake munin'ina wake uyu munin'ina wake paakakumbira nechigara achinyima munin'ina wake chaicho pekugara. Mwana wamai wake akaumba madhiga makane mwana wamai wake. Mwana wamai wake vakapiwa madhiga baba wake uyu paakapiwa ndingati baba munini panzvimbo yavo yavanogara pane kagwangu karipo. Zvino zvopaine kagwangu karipo baba munini bambo wakapiwa madhiga mangani? kuti ndizoerenga kuti madhiga mangani. Ona iti mahectares mangani?
aine ndikuziva nzvimbo yavo magariro Alright, Bambo. Ko iyeyu pafa baba wake chaiche panzvimbo yababa wake chaiche akapiwa chii? Panhaka yababa wake akapiwa iyo vanga vagara vane nzvimbo idzi vakomana Dati akapiwa chii? agara aine nzvimbo yaakapiwa Saka hana chakapiwa. agara aine nzvimbo Dati saka hana chakapiwa haana here. chaakapiwapo agara aine nzvimbo Saka musha wababa wacho una. Musha wegara baba wacho. pana mukoma wacho Mukoma upi? ane mukoma wake Mukoma ndiye ari pachii? ndingati baba wacho ari mupenyu pasitendi iri kugara paumba paigara baba wacho pane mukoma wacho uyu akaziwa kane pamusoro zvinoita vaberekika vanoti munhu akarora pega wapo wakawapo saka uyu Wakaziita sei? waka pamusoro Ndiani wakamti wakari pamusoro? ndi baba wacho achiri mupenyu Baba wacho harisi? Eh. Kuimizi paakawaka ndibaba wacho. akapiwa nababa wacho Saka aya 4 madhiga ayasara ne1 akapiwa ndoba mukuru ani. aiwa chakaitika ndechekuti paita baba munini baba wake uyu akasara ari mupenyu zvino kusara kwaakaita baba munini ari mupenyu ndipo akaita simba rekuti apewo shamwari dzake dzakanga dzabva kumozambique minda yanga iri yababa wani weuyu ndiye anga achi ndiye anga amakonya Ipapo muri right. Kuti angasara ari charge yeistate yese Papa. ndibaba wake. Baba uyu ndobva apa uyu pake. Ndobva apa mukoma uyu pake. auyu anga agara akatopiwa nzvimbo baba mukuru achiri yakarora baba mukuru achiri Ndozvandikutaura kuti kana uyu akaroora baba munini achiri chii, baba mukuru achiri chii, baba mukuru achiripo, it means kuti anga agara akatopiwa chii, nzvimbo yake kudhara. Saka ranga agara akapiwa nzvimbo yake kudhara, it then means kuti baba wake uyu aisazokwanisa kutora chii, nzvimbo yake uyu yakasiya piwa nani nababa wake, achipa kwauri kuMozambique achitorera mwana wake. Hazviiti papa mukuru zvakasina mwana mukomana paaigara panani hari zvinhu zvapana munhu idongo ndiyo minda vane minda yawakati wanasikana wavo avo wanasikana vavo avo ndipo wakati uyu torawo nzvimbo paumba pacho nyaya ndaiona kwaiye nyaya ndeyekuti wanatete ava wakushandisa mukomana uyu kuti atore lendi yavari kuda iwo kuti saidha watengese kana kushandisa. Ndiwanatete wauya apa waona kunorwa here. vana varume vavo Saka wari kuuya apa kuti baba wako wari kuwaidi ndingati nini ndikaita fanika pakafa baba wake uyu mukoma wangu inini ndiye anga asara amuhombe munhu saka vadaro wakasvika panguva yekuti paitaurwa nyaya pakafa baba mukuru wakati wanasikana kunyange wana vasikana mazuva ano mutima wakuti wanokwanisa kuwanawo chii vanofanirwa kubhenefitawo kunyange wakaroorwawo asi vanofanirwa kudii vanofanirwa kubhenefitawo chii pazvinhu zvababa wavo. Saka I think zvandinoda kubatsirai ndezvekuti chiwani mazwa baba mukuru akafa asina mwana mukomana handiti asi aine mwana akapiwa zita rake.
mwana iyeye panofa baba mkuru ndiye anopiwa musha Jikiriri. pachiwa ndo paanoenda kogara paigarani baba mkuru. Musha wababa mkuru ndo wamusha wani wasazita. Minda chaiyo yani yababa mkuru yairi mwana baba mkuru yakurimwa nechi nasazita. Kana wasikana wakaroorwa pakaita anodzoka kumba ndo paanozi chiwaka padhiga ripi iyo, umodzoka futi chiwaka padhiga ripi iyo. Kana pasina adzoka sazita ndiye responsible neminda yese. ndochwani noti kuti tete akaroorwa ari kumba kwake wodzoka wouya kotora minda iri pamba. Saka tete uyo akafa minda ichaita yani tete uyo akafunga asipo nhasi minda inenge yayani inenge yaya wana watete wanamponda moende wanamponda moendepi hanzvadzi dzikarima havana kuvakapo vanobva munzvimbo dzavo dzavanogara vachivaporima. Ngatiti kana wasisipo minda inodzoka kwamupunda kunani kwamupunda inodzoka kwamupunda kunani varongere makada kuna kupedza murutakaseke muri kuhwandirana kwamupunda kwacho kuti wanoda minda yemakatowanda saka muri kumira kuonha kumwe uzi kana munotoa kana natete wakafa ichazodzoka kwamupunda apa munotaura kuti munga uyu saziva kuti aripo ndiye muri dzemusha because hakuna musha wanonzi musha urapo waparara nenyaya kuti hapana mwana mukomana. Pane mwana mukomana anotodii anotobviswa kwezimba achiendeswa ipapo usinozi ndiye baba waipapo wemusha iwo kuti musha usadii usapo. Nouyu mutu wati utone kwake kwakatopiwa ndibaba wake utone kwake uyu kwaakapiwa ndibaba wake unapo pasinopiwa ndibaba mukuru kwakapiwa ndibaba wake unapo pababa wake uyu mukoma wake uyu ndiye aripo. Handizvo amusha pakatana usimusha chivanzini kwechino chivanzi chimwechete ngatiiranaona nyaya iri panapa nyaya iri panapa ndekuti let's not change zvakaitwa nana baba tisivi kana tisina tisingaziva tisivi ngatisatrai vana baba kana vakasiyiwa paminda iyoyo vanhu vakapiwa minda wakapiwa siye zvakadaro ndeyavo. Imimi kana maida kukontesta zveminda mudai makakontestwa nababa waripo muchikontesta kuna baba wenyu wakapa wanhu because in this case handi imi makapa minda because minda yanga isi yenyu. Waridzi weminda ndo wakapa wanhu minda wanhu wawakapa wawaida saka imimi you cannot change that. Hamukwanisi kuzvichitezvo. Handei ambuya pamudande penyu handei